Mangwanani akanaka vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Ndichangokupai narration yenyaya iyo yandakatumidzirwa kuchannel yedu iyaya yechirungu, just in case kana musingatevedzeri channel iyoyo. Zvakangoma hazvo veduwe, hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini I am a South African woman and ndichikunyorerai confession iyi mumuri mune imwe secret iyo irimo, so we have been keeping this as a secret. Saka zvinhu izvi zvakatanga kuitika mugore ra2014 mushure mekunge hanzvadzi yangu who was a rising hip hop musician apo paakaenda kune imwe music festival kuamerica uko. Chinotirwadza ndechekuti akabva azosarudza kuzochekeresa amai, yet amai ndivo vainge vari munhu uyo ainge ari very supportive towards his music career. Hanzvadzi yangu uyo ainge ari munhu ainge ari very talented and a passion for music, so he thought that he was going to make it big. And aiti kana ava kutaura paya aibva ati, when I become famous ndichange ndichizokwanisawo kuzochengeta mhuri yangu yose because I will be so rich. Saka paakazowanawo mukana wekuti ange achizoenda kuamerica, we were really proud because we thought kuti this was where he was going to get his big break, because ipapo akatotaura akatoti chakanakira kuenda kuma-music festival ndechekuti kunenge kuine ma-talent scouts avo vanoshandidzana nema-big record labels. Saka akabva azoenda kuya but akati aenda kuya, paakadzoka patikaenda kunomupika up pa-airport, zveshuwa tikabva tatoona kuti he had changed. He was no longer that bubbly person because ainge ari munhu uya wekuti aigara achingoita majokes zvecomedy zvimwe zvaizotosvika pakutoirritator. But patakanomutora kuairport, he was suddenly quiet and he was not saying a lot of things. And ndakati ndakamutarisa ndikabva ndaona kuti kunyange maziso ake ainge achitotyisa, like he had demonic eyes. Then kana amai vakatotaura kutoti mwana wangu, it seems as if pane zvimwe zvinhu zviri kumushungurudza. From there on he moved to Joburg, trying to get more closer to the opportunities in the music industry. Saka ipapo takangoti zvimwe kuda yainge iri nyaya yestress yekuti semunhu ainge achizama kupusha, but soon we realized kuti there was something that was wrong. This was after muroora azoenda, the baby mama akazoti aenda kuya. Then paakadzoka muroora uyu akabva azotanga kutaura neni, mukunotaura neni akabva azonditi vatete pane imwe nyaya iripo, but handizivi kana mukakwanisa kundibhelievha because ndine zvandakaudzwa nehanzvadzi yenyu. Saka iye muroora akabva ati there was this other night pavainge vari vose. Saka uyu akazoti anyanyisa kudhakwa, paya pakunodhakwa then ndokubva azotadza kunyatsokupefoma pamubhedha. Then muroora akabva azobvunza kuti ko why is it ainge asingakwanisi kupefoma sezvaainge achimboita mazuva ose. Then hanzvadzi yangu ndobva akabva achizoreurura akabva ati unoona nyaya iripo mukadzi wangu ndeyekuti izvezvi zvandivete pamusoro pako ndiri kuzvidemba and I am regretting. Uye ndokubva abvunza kuti ko uri kuregreta chii. Then iye ndokubva azoti apo paainge ari kuamerica pane zvimwe zvinhu zvakaitwa paari zvekuti haachafeel as if iye murume nekuda kwekuti akararwa nevamwe varume. So hanzi akabva azoti paainge ariko kumusic festival ikoko, then he was approached by this other man. This man iye akabva azoti ainge ari an agent of a powerful organization, in brackets hanzi a Freemason, vaivanoita zvesatanism. Saka murume uyu hanzi akabva azomuvimbisa kuti iwewo kana ukangoita izvo zvandoda kuti unge uchindiitira, ziva kuti pauchadzokera kunyika kwako then you are going to be famous and very rich. So iye anoti ipapo akamboramba, but nekudawo kwekuti ainge achida kuti ange achizova successful ndopaakabva azobvuma. Hanzi akati angobvuma kudaro ndopaakabva azonzi saka uri kufanira kuti unge uchinditevera. Ndokubva azomutevera paya, vakabva vazoenda to another hotel. Paakaenda kuya ndopaakabva azoona kuti kwainge kuine orgy, as in kwainge kuine vamwe varume vainge vakati one day varume ava vainge vari busy vachiitwa nevamwe varume, but varume vaya
vainge vachivaita varume vekuti hanzi vainge vatori very famous vane maconnections mumusic industry. Saka hanzi akasanganawo nemamwe marappers that are like him, avo vainge vachidawo kuti vainge vachizovawo involved in the music industry. Navo vakomana vaya vainge vachitorarwa so that vange vachizopiwa mikana yekuzova famous. Saka iye akabva azobvuma paya. Mushure mekunge abvuma, then hanzi zvakaramba zvichingoitika zvinhu izvi. Zvino akazoti adzoka, he started releasing good music hit after hit. And chimwe zvikari chainge choitika ndechekuti like when he returned back from Joburg, then ainge ava kungogara ari muspare bedroom make. Saka pose apa amai vaigara vachingocomplaina kuti kuno kuzviri kuitwa nemwana handichazvinzwisisi, because iye anongogara akazvivharira mubedroom make. Worst of all, like at night you expect kuti munhuwo unobatidza light, iye ainge asingatombobatidze light, achingogara ari murima. Then one day amai vakabva vazongopinda mubedroom muya, vakati vapinda muspare bedroom make ndokubva vazoona kuti ainge akanamatidzira mamwe mastickers ainge achityisa. Mastickers awa mamwe acho ainge ari evakadzi, vamwe vanenge vakagurwa misoro yavo vakabata misoro yavo, and there was blood everywhere. Saka amai vakabva vazoti what is the meaning of this, yet isusu tiri maChristians. Then iye akabva ati when it scares him that makes him to create good music, kana ari murima kudaro uye zvekare nemapictures iwawo anotyisa, hanzi ndo zvaiita kuti ange achizocreate good music. Zvadaro, then pane pamwe paakazomborwara, akati arwara kudaro, we kept it as a secret. Then ndokubva madoctors vazoti vainge vasingakwanisi kunzwisisa kuti what was going on. Then ndokubva azodischargewa, akati adischargewa, saka iye he thought kuti maybe nguva yake yekuti ange achizofa yainge yakwana. Saka akabva azokumbira amai kuti vange vachizoti tinge tichizouya kumba for a family meeting. Ndokubva tazoenda kumba paya. Takati taenda kumba ndopaakabva achizoconfessa kuti izvi ndo zvaainge akaita. So after that amai vangu vakabva vazoshaika. My mom died of a heartbreak, but vainge vakatochekereswa nayo hanzvadzi yangu. Soon after that ndipo manje patakazotanga kuona kuti mumhuri mwana wose akazozvarwa after hanzvadzi yedu uyu ava very famous and popular. Vana vose vanozvarwa vaine humwe hurema and chronic illnesses, so much that my doctors cannot even explain. Unoti kana wakatarisa mwana wacho unoshaya kutoziva kuti mwana uyu what really went wrong naye mwana uyu. It is like semhuri tatova nechituko chiri pamusoro peupenyu hwedu. Like even inini nemurume wangu takazotosvika pakutonetsana ndokubva tarambana. Kubva ipapo ndiri munhu wekuti ndinongogara ndichingorarwa nezvimwe zvinhu zvandinenge ndisingaone. We have tried everything. Takaenda kumadoctors akasiyana uye taenda kumapastors akasiyana siyana tichingonamatirwa. Saka tinotoudzwa kuti hanzvadzi yangu uyu he made a deal with the devil. Saka iye even though achitogara achitongoreurura, but chiri kutinetsa ndechekuti why is it even though akakonfessa kuti zveshuwa izvi ndo zvaakaita paainge ari kuAmerica, why is it as a family Mwari vasiri kukwanisa kutiregererawo, because tatambudzika. Vanhu tava kutotya kutozvara, being afraid kuti mwana wacho waunozozvara anenge asina hutano, apa anenge ari mwana anenge achida constant medical care. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuchannel yedu iyaya yechirungu. Saka ndo yanga ingori brief narration kune avo vasingatevedzeriwo channel iyoyo. Zvakangoma hazvo vedwe, hanzi akajoiniswa satanism kuti anga achizova famous hanzvadzi yangu, but akatanga amborarwa hanzi nemamwe mafamous music producers, apa pari varume iye murume. Zvakangoma hazvo vedwe. Rekedza iti vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. It also comes from our channel iya yechirungu. Tichenge ndichizokupai narration. Hanzi makadi zvenyu ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu. Zita rangu ndinoitwa Tando, not a real name, uye zvekare ndine makore 26 ekuberekwa. Inini I have been living the high life as a slay queen. Ndinoitawo izvi zvehuslay queen for a couple of years now, but pane zvakazoitika muna July. Izvi zvinhu zvakaitika izvi, it has changed my life forever, and ndiri kugara ndichingozvidemba. So zvakaitika ndezvekuti ndakabva ndazonzi kwainge kuine umwe murume uyu ndiwe kuNigeria. Saka murume uyu is a businessman
ainge akauya munyika medu because for a simple vacation. Saka auya kuno zvakabva zvazvonzi ainge achitsvaka musikana akanaka eSouth African so that ange achizospenda his time here in South Africa nemusikana iyeye wemuno muSouth Africa. Saka ndini ndakabva ndazopiwa mukana iwoyo. It was through this other sister of mine. Saka iye ainge aine umwe muNigerian ainge achidanana naye ndiye akabva azondiconnecta to this guy. Saka this guy when he invited me to Durban July, hey, I was really excited because ndainge ndisati ndakamboendako kuDurban July kuya. Saka ndakatoenda kuya aiwa, we were going there in style. Apa murume uyu ainge aine mari with connections all over, aine imwe mari yainge ichityisa. Then mazuva ekutanga patakasvika muDurban, we were really enjoying life. Taigara kune imwe hotel yainge yakanaka, and we would go to very nice exclusive parties, and kwese kwatainge tichienda kwainge kuine macelebs, and I felt like I was on top of the world. But zuva rekupedzisira tiriko kuDurban July, there was something that happened that has changed my life. So takaenda to this other party. Throughout the day we were at that party. Later on in the evening ndo patakabva tazodzoka kuhotel room kwedu. Takati tadzoka kuhotel room kwedu, I then noticed kuti mbinga yangu iyi pane zvainge zvava kuitika pairi that I could not even understand. Ainge angova a bit moody and very harsh. Kunyangwe mabatiro acho ainge ondiita, it was very harsh. Saka nekuda kwekuti pa coffee table painge paine mari yainge iripo yainge yakawanda. So instead of me noticing kuti there was something that was going on, ndakabva ndatongozviudza kuti sezvo ndainge ndiine imwe friend yangu yandainge ndasangana nayo, saka ndainge ndichida kuti ndinge ndichiba mari. So the plan was ndainge ndichazomuudza pa-app, then kana ndamuudza obva azobuda panze, because iye ainge asina mbinga 1 yaainge akamira nayo. Ainge achitongoti nhasi arara nembinga iyi, mangwana nembinga iyo, zvichingoenda zvakadaro. Saka akanditi I will be waiting for you outside. Pandakanzwa kuti mbinga yangu yainge yava kuridza ngonono, ndakabva ndamuka ndikabva ndanogara padressing table ndichitaura nefriend yangu uyo ainge ava kutocomplain achitoti ko wadii waita madhiri ako nekukasika, because ainge achitotyawo kuti aizobatwa nembinga yake just outside. Saka aitya kuti mbinga yake inokwanisa kuzoti maybe unomwe munhu anga atokukecha futi. Saka ndakazoti ndati garei ndava kutonzwa munhu achiridza ngonono, ndini uyo ndava kusimuka kuti ndinge ndichinotora mari. Ndakati ndichinotarisa pambhedha ndo pandakabva ndaona kuti mbinga iyi yainge ichitochinja ichitoita nyoka. Zvino ndakati ndaona kuti mbinga iyi yainge yachinja yava kuita nyoka, ndakabva ndabatwa nekutya kuti ndinge ndichiridza mhere. Ndakatya, ndakaita sekunge munhu ainge atorohwa nestroke. Ndainge ndava kusakwanisa kana kutiza kana kuita sei, and I could not even believe kuti what was going on. Pambhedha paya painge paine rimwe zinyoka rainge rakaita kukura rakareba. Then I don't remember what really happened, because ndakabva ndazokolapsa paya ndokubva ndazofenta. Pandakazomuka ndo pandakabva ndazonzwa sekunge painge paine munhu ainge akandibata dumbu rangu. Munhu uyu aita sekunge ainge aine nzara dzainge dzakakura dzakarodzewa. Kana kumuka ndainge ndava kusakwanisa, ndainge ndichingogwesha ndiripo pafloor paya. Then ndo pandakabva ndazoona kuti the door that leads to the balcony, it was wide open. Ndikatoziva kutoti either mbinga iyi yainge yatobuda nepabalcony, because as for the door it was still locked from the inside. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvandishamisa. I managed to alert my friend iyo nembinga yake, vakabva vazouya vakabva vazoona kuti ndainge ndakangorara pafloor paya ndichigwesha. I was in pain. Then mbinga yake yakabva yazoita kuti ndinge ndichizoendeswa kwaprivate. Ndokubva ndazoendeswa kwaprivate kuya. Then ndakazongopiwawo mishongawo yakangosiyana. Ndikabva ndanzi the reason as to why I was in pain, it was because ndainge ndiine maclots, because I was now on my period. Ndikabva ndati but how can I be on my periods, because ndainge ndakatobva kuma-periods ndisati ndaendako kuDurban July. Zvinova zviri zvinhu zvekutoti zvakatondishamisa. Saka kubva ipapo kusvika pari zvino ndo upenyu hwandava kurarama ihwohwo. Ndinoti pose apo pandinenge ndiri kuma-periods ndinorwadziwa zvisingaiti, zvekuti ndinenge ndichibuda rimwe ropa rinenge rakaita mazigadhi rinenge richirwadza. Since that night I can say kuti
my life has been like a living hell. Kana ndiri kumaperiods ndinototanga ndatochema kuti mazigadhi iwawo ange achizobuda. Kubva ipapo kusvika pari zvino ndiri munhu wekuti kana ndiri kumaperiods ndinenge ndichingorwadziwa non-stop. As for that man, handitombozivi kuti akazoenda kupi, akangondisira mari uye zvekare akabva andisira imwe mari mufoni, but handizivi kuti akadzokera kunyika kwavo here kana kuti achiri muno muSouth Africa. Saka I tried reaching out kune mbinga yesister yangu, but iyo sister yangu yakabva yazondiudza kutoti hanzi akatopopota akatoti ndinofanira kuti ndinge ndichipedzerana nembinga yangu. Chava kundityisa manje ndechekuti I have heard about some of the stories of this men that comes from certain parts of Africa, kuti hanzi vazhinji vacho vanenge vakaromba, zvinova zviri zvinhu zvekuti zvava kundityisa. Saka I am living in constant fear, most of all because of the pain, uye zvekare nekutya kuti maybe ndiri kutoshandiswa for my rituals. Ndiyo nyaya yangu iyi. Kana mukazoposta nyaya yangu ndinokumbirawo kuti munge muchizondiudzawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuchannel yedu iyaya yechirungu. It was a brief narration. Zvakangoma hazvo veduwe. Hanzi mbinga yangu yekuNigeria yakachinja kuita nyoka. Strange things indeed they do happen in this world.